akaita kudhara akatanga kuzoimbawo zvinhu zvekutoti zvemusangano kuti zvitotanga kudzoka but song chaicho yakapedzera kuimba rini. Ndikakubvunza kuti song yaWinky D yacho yamunoti ime mugara muchingoti Calaz apera everyday muchiti shaisa rugare, hatingodi kukubvunza iwona, kubvunza kuti Winky D yacho akapedzera kuimba kuti chii rini. Alright, Calaz apera, Winky D ane song ikurira ipi? China Winky D chainacho chivuno chekuvhuna mapromota kuti anomavhuna utanga umutya. Inini musandichikidzira man, ona ndo zvandikutongokudza ichete because hondo yamukuda ndo yandokupai. No, handiswi inside a violence mudari, handizvoni inzwai zvandikutaura ini boys handitize mashoko angu. Hanzi Calaz iwo hapana kwaochaimba tichakutema, saka ndangovaudzoni kati kana Calaz asingaimbi saka hapana anoimba ko iwo vanenge vachida kuimbereko kana vachiti ini ndoimba. Waona iwo ngawasa inside violence because kana muchitaura kuti hanzi muda kutema Calaz ko Calaz munomutema. It's my first show in Bar 2020 strike. I have to give you a new tune. One job. Bar ndakachibata kuti Fantan sikipa ini hatengesa ndisipita ini don't respond inetsencha shika ini ndendirizi andina noise asistika ini ndababa kabuna alright chita ini sanpet kuma notes and that teacher ini ndapura fota ndi teacher ini ndo sasa ndanda ndida frita vanoti nemsitara baba apa ndokuti baba pura meso honaka anditengeke nemotaka life yangu maka